Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira news update yadai kupisa mumastreets esocial media yamukudzi wechitsama uyo anozivikanwa nezita nemukurumbira rekuti Holy 10 achitsanangura pamusoro pevhidhiyo iro radai kutrenda mumastreets esocial media nevasikana ari pavhidhiyo shoot. Ruzhinji rweZimbabwe rwodai kutaura mashoko akaipa pamusoro paHoly 10 mushure mekunge vaona vhidhiyo iro. Ndichikutambirai pano paMakuhwa TV hamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe woturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu atanga maona. Ngatidzoke munhau dzedu zvisere. The biggest issue yatinogona tinayo ka is tine mamero pakati pedu. Pafeya ndozvandiri kutaura. Iyo mafoni ari kudei pamavidhiyo shoot. Inanga ndichida kuvhunza question Wangu vazongonoselecta that part iyoyo ndo yavangoposta iyoyo ndo yavaona yakakodzera kuti vapise. Muonero wandiri kuita zvinhu zvaitika indatosvita vhidhiyo zveshuwa. Andatosvita video like zvimasini atoripo and everything like that. Director vakandiudza kuti Myers 10 song yenyu ichi ndehip hop. Song yenyu iri kunida ka-aggression pyana kamuka ka-vibe. Ndikamubvunza no director isusu brand redu ichi hariite zvese zvozvo and everything like that. But akandifoseredza director. Kanoti pane vhidhiyo ranziri kuziya here because ngona zvikanzanzi vhidhiyo rashanswa kuti si vhidhiyo ripi rinyazotaura kana usiri kuziya pari kupaizika. Musadaro zvindafeora kurazondijamba sei kuvhidhiyo rariroro. Baba pane vhidhiyo razobuda baba ndakatobata vanasikana apa paisika. Zvani? Zvamwari bro. Papaisika to. Komazobuda une magojazi. Unoona the only reason why ndikwanza kuchitaura izvezvi newe zviri free is because apana zvandatadzeni zvamwari chedza handina zvandakonewa. Demanditaura ngwese ndakatoradzika tofunga kuti hameno nyaya yatotaura kuti nyaya chiko. Pane vhidhiyo riri paTikTok hameno zviri kuratidza pairwa music video. Ndakanobata vanasikana baba aiva mubatiro wacho But mukoma wamagona kumaintain composure wanikopabvaizika papi. ndosati ndikutaura nandiudza timu rangu kuti boys tatadzoka nemusic iwani. Pabvaizika. Hapati mhepo handaona ngo imhepo. But kana makambobuda mhondodzedze dzimodzibuda futi. Yeah, personally, I think the truth will always set you free. At the end of the day, kurunzi tofana unyatsomedza chokwadi chikunzi hanzi ma consequences atakufesa because of this